chekutanga vazukuru ndoda kuti ndinge ndinotanga nekutendai nesapoti yese yamunopa paSaint TV channel yenyu, basa richienda mberi. Aiwa, nokutendai nemabasa ese amuri kubata nekuzvese zvamuri kuita vazukuru, kushare kwamunoita mavideos vari kusapota Saint TV in kind. Thank you very much. Thank you so much. May the good Lord bless you in more abundantly kwese kwamuri. Anditi ndichitoti maswera sei zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So ndauya neupdate mashoko anofadza pamudzimai uya anonzi Esnita Chivenge anogara munzvimbo yeSouthampton kuHarare. Aiwa, tawana hama dzake, chinova chinhu chinofadza. Tawana hama makondatsi hama dzake kubhikita pamwe chete nemurume wake. Anditi murume wake takwanisa kutaura nehanzvadzi yemurume wake, avo vanga varitoriwo pakati pekumutsvaga kuti akaendepi nevana ivava vamwe chete vaviri, Blessing naBianca. Sekuziva kwenyu last time patikataura naye akataura kuti ari kutotsvaga zvakare vana vake vatatu vamwe. Aiwa, vana vachona tavawana zvakare, vanonzi vari kuPlumtree pamwe nababa vavo avo vakato pari zvino vari kutogara nevana vavo kuPlumtree vachitsvaga kuti mai nevamwe vana vaviri vari kupi. Aiwa, ndinoda kutendai nesapoti yenyu vazukuru. Thank you very much. Pari zvino ndinodzoka zvakare kwamuri vazukuru tichikumbirawo rubatsiro rwokuti tinge tiri tinoenda kuPlumtree kuti tinge tiri tinoona vamwe vana vaEsnita Chivenge vatatu pamwe nemurume wake, pamwe chete nekunodzoka nemurume waEsnita Chivenge kuti tinge tiri tinobatsirana kumuratidza pane vamwe vana vake, nekuti kutaura kuno havana pekutangira vazukuru, havana kana pekutangira, especially panguva dzakadai dzekuti murume wake haasi kushanda uye ari kumusha. So vari kutochema kutoti vachafamba sei kuti vange vari vanouya kuno kuHarare kuti vange vari vanoona vana pamwe nekubatsirana nemudzimai uyo anoratidza kuti ane dambudziko renjere. Anditi so ndinoda kutendai kune vese vari kubatsira vakabatsira. Thank you very much. Hazvina kunge zvinoendera pasina, uye kune vese vachabatsira, aiwa, musi kuzobatsira mahara nekuti tave napo patakananga yezvino. Anditi so tiri kugadzirira kuti tinge tiri tinoenda kuPlumtree imimi norubetsero rwedu ruchibva kwamuri. Nekuti isusu takangofa nehove, uye simba rehove riri mumvura. Mabasa edu ese atinoita anotoitwa zvichibva kwamuri. So kune vese vachabatsira, kune vese vachapatina kuti tinge tiri tinokasika kubvisa muri munzira, aiwa, tinokutendai in advance. Thank you very much. May the good Lord bless you. Anditi nhamba ndo dzatakaisa panapa kune vese vanoda kutibatsira. Nhamba ndo dziri panapa. Saint TV, it is a force to be reckoned with. Anditi together nemi pamwe chete neni sasekuru vevanhu. Aiwa, ndinokutendai nesapoti yamuri kutipa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndo update yatatiuye kuzokuzivisai madevelopments ari kuitika pamudzimai uyu anonzi Esnita Chivenge pamwe nevana vari kugara navo. Thank you very much. Nyabonga kakulu mazvita. May the good Lord bless you. From Uncle Saint neSaint TV crew, pari zvino tichiti much love.